aina hangu handisi munhu andena but uimvesi handisi kumutrust ameno amana mukuzvionawo sei zviri panapa iri ziso here harisi reri uchiyo here Machaikare boy ra Machaikare chinyaya yekudawo zvimbuyaka aita bozonai amana pane zvinhu zvokuti muzoti iwo mfanira unotaurisa but aiwa tarisai ziso raMachaikare. The other thing, tarisai futi muone paakaisa roko iro munhu wemurume kana akaisa roko apo zvinorevei magariro akaita ziso zvese obva utarisa pakaiswa maoko apa munofunga chii pane nyaya dzechedzedzedze Machaikare ari mukadzi rewe because pane zvimwe zviro kuti munozongoti ninga ari kupinda munhikirikini ari kungofevherwa muZANU-PF atoo kumberi atodidi vakomana ava handivatrust honestly speaking munhu ari kurarama nekudya zvimbuya iro ziso chete iwewo kana ari mukadzi wako akagara pasaidhi yemuchinda uyo unotrusta kuti chii chinenge chichiitika ipapo. Can you trust this young man nezvaakaita zviro nepane roko raka amen maybe nangu ndinopa muromo zvangu but amen tarisai onai zvinoda kuti muone ziso ini nangu handisi kutrusta ziso remufesi aiwa komana rooraiwa komana kana zviri kunetsa kana maakunzwa kutsva kana uriwo uyuthi hwacho ka aiwa rorai ndo zveyazvo zvanatemba mudiswa zvekuzobuda achinzi zvona inzi ari kuchiva mai munhangagwa achiti mai ava vari kunyatsonzoneka kuti vasuwa nhingirikini ndo zvacho zviri papapa kurai vakomana kurai izvi hatisi kuzvidhikira munhu acharohwawo balakarohwa chemadzisinganzungu munyaya yenyu yekuda vakadzi vemadhara aya iri ndo ziso runototarisa kabhebhi charinaro aiwa miswa Machaikare miswa shamwari unotarisa munhu izera raamai vako iro runotarisa matarisiro akadai so roko pakati pemakumbo pako apo riri kudei iri uri kuti kuavhoida chii papa.